munyika yeBotswana kuri kupemberwa kungori kufara chete chete. Patinoona kuti the guy aichema vanhu vachiona mavidheos ake kunyanya paX handle anonzi Ian Khama achichema neinfluence yethe ruling party ZANU-PF kana SADC chairman munyika yeBotswana vachiti aiwa ma-electoral processes edu achava flawed kana kuti pachanga pasina ma-credible elections. But takuona kuti zvaenda otherwise. Toona kuti the new president Boko anouya aiwa anyaskuisa change yafarirwa nevanhu. Sana mina mashuka mudanyugwa panapa mugwa subscribe like or on the bell icon. Tipinda muZambia today vanyara vachiti Boko reinstates security, pensions and benefits for Ian Khama. Newly elected president of Botswana Boko has reinstated Ian Khama's state security, pensions and benefits with immediate effect. Khama will be compensated for everything that he lost during Masisi's time. Khama won a court case in the High Court to have his constitutional benefits restored, but the government appealed and won the case in the Court of Appeal. Khama criticized the judgment that overturned a High Court decision regarding his retirement benefits that include his official transport, security detail, and international trips calling in political. Ndo mashikano mudanyugwa panapa vanhu vachiona kuti aiwa kuBotswana vanhu vari kupembera vari kufara nechitiko chinoitika kuti aiwa zvinhu zvese zvaIan Khama aiwa zvochidzoserwa vochiona kuti it is now marking a first step towards our development kana kubudirira kana kuti legitimacy munyika yavo yeBotswana. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechange yakuitika our own Southern African region. Patiri kuona kuti change yava kuitika vanhu vanosapota akaenda ichilema takuona kuti panapa vava kuita vachiwedzera vavanoti ndo vakomana vanotedzera mutemo vachida kuenforce the rule of law. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.